tinoona kuti zvezvitendero ndozvauraya nyika zvemachechi. Nekuti vanhu vari kumachechi vari rudo, mwana vari kumabhawa vane rudo, vari kuchechi ndokuri kurava vanhu mumachechi. Vanhu machechi dena avharwa zvawo, kwasara mabhawa vari mabhawa vane rudo. Kumachechi kuri kuteura ropa kunoteura kuteura ropa. Saka vanhu machechi ese rudo vaenda kugehena, vakaita zvakaipa vese vakateura ropa vaende kugehena. Vanochengeta bata tsumbo nekurera ndebvu vasingateeri murayiro yaMwari. Takatarisa munyika yedu yeZimbabwe tine chitendero chinonzi Christianity. Imi muri muchitenderewo here kana kuti hamusi? Inini muchitendero ndaemo asi ndakabuda ndoona kuti muri kushaishwa. Kwautsvaga kuona kuti kungaende kunamata Mwari mumwe muzokwadi kwakuona kuti hakuna. Machechi mazhinji pasi pezuva ndokutsvaka mari kwete Mwari. Vari kutsvaka mari nenzira yakatoshata yokuuraya vanhu. Ndezvipi zvakashata zvamakaona zvaitwa nevari muzvitendero, vanhu zvavari kuita muzvitendero zvakashata zvamunokondema ndezvipi? Kuchengeta tsvimbo zvatofanira kuita chivanhu. Kuchengeta ndebvu hazvina basa. Nokuti wakuti kuchengeta ndebvu hazvina basa, kuita matombo hazvina basa. Zvese izvozvi amabhizinesi ekuteura ropa. Saka kana munhu achinge afa zviya, munotenda here kuti kana munhu akafa ane humwe upenyu hwaanorarama kumberi, kana kuti kufa kwemunhu ndokuguma kweupenyu hwake? Munhu achinge afa mwoyo wake unozorora wakamirira kuuya kwaJesu paresurrection. Mwoyo unozorora pabupigatoria, nzvimbo yekurindira, wakamirira kuuya kwaJesu second coming inonzi resurrection. Mwoyo munhu haurovi. Pandakutarisai ndiri kuona muri munhu wemutema. Munhu wemutema ane chitendero chake chaanotongozvarwa ainacho chinonzi chivanhu. Whether we like it or not, tisu vanhu vacho ndosaka chichinzi chivanhu. And tisu vanhu vatema ndosaka chichinzi chivanhu. Saka ichi chitendero chekuti hausarudzi asi kuti unozvarirwa machiri. Saka chiri kuchitendero chechivanhu ichi chatakazvarwa machiri. Unotenda here kuti kana munhu achinge afa ane humwe upenyu hwaanorarama kana kuti zvinobva zvaperera ipapo? Tsika yechivanhu iri complicated hayo wakuinzwisisa, asi zvikurukuru zvandinoona vakuru vedu vekare vaipira midzimu. Midzimu inofanira kupirwa sezvaita vakuru vedu vekare. Vamwe vasingatedzi zvitendero zvanyanya kuwanda izvi. Zvitendero zvawanda mvura yakaramba kunaya kutaura kuti vanhu vari kuto zvitendero zviri kudzinga Mwari. Zvitendero zviri kutodzinga Mwari. Saka kudzoka kuchivanhu kwakanaka. Chinyakare chaiko kwakanaka. Saka imi munoona sekuti chinyakare chaitwa nemadzitateguru edu chiri nani kupinda zvakanyanyisa zvitendero zvakauya zvakanyanyisisa. Chiri nani munyaya dzipi? Zvino zviri pachena zvakaita sechi sokuti kana paine zvanetsa vanhu vanopedza tsika nehunhu toita muonera pamwe. Unopa zvitendero ama zvake mazvake zvikwari zveparuware. Vanhu vemunyika ino yeZimbabwe munovakurudzira kuita zvipi? Ndovakurudzira kugara nemhuri dzavo mudzimba dzavo, mbosiya zvemachechi. Zvemachechi hazvina basa, hazvina maturo, ndizvo zvakonzeresa hondo dzakadai idzi. Ungano dziri kungonyanya kuita dziri kudzinga Mwari. Ngatidzokere kupira midzimu yedu nekudzokera pachinyakare. Tinokutendai nemaonero enyu uye nepfungwa dzenyu dzakanaka. Tinokutendai. Neni ndokutendai. Mova nerugare. Ndatenda zvikurukuru.